Guys, vabereki sometimes vakatikoshera mufunge, especially kana vasiri vabereki vari toxic, vari vabereki vakakuendesa kuchikoro, vari vabereki vari kuzamawo vakazamawo paupenyu kuti uve nelife yavo inayo. Anyway, uchida kuti paupenyu kana uchinge wakura uchengete vabereki. Ndabatikana stereki kunza kuti kune vabereki handiti in fact ndigai nditi masocialites tinonyepa masocialites zvokutodaro vakomana. Handizi kuti sine mhaka yei takadaro. Tinoda kufadza vanhu pasocial media nemanyepo. Tinoda kuconvince vanhu. Guys, it's not a crime not to have money. Handitika, it's not a crime kana usina mari. Kuve socialite hazvino kuti unofa kunzi munhu wese ave nemari. Kune vanenge asitorina kana mari sena ndakana cent. Ndokana chiudza kuti ndine ngori inokwana kuti ndirarame. Chete. Handina kana cent. Handi muri kunzwa. It's not a crime kuti utaura kuti handina yezvimwe zvese zvikwanisiro ndiri kutozama paupenyu. Hanomaona kuti vabereki vemasocialites vanosvika pakuenda kunokumbira chikafu kuvanhu. Kuenda kunokumbira chikafu kuvanhu. But masocialite tichiblinga pano, tichipa mari kuvanhu, tichiita zvakasiyana siyana kuvanhu, vabereki vachitambura, vabereki vari kumusha. Zvakangooma hazvo vasikana. Zvakangooma kuita kuenda through kune vanhu vesocial media. Kunoti ndiudzireiwo nai vedu we mwana wangu haasi kubata mafoni. Mwana wangu achadaviri mafoni haasi kubata mameseji. Kuti kuno kutofa nezhara. But paFacebook apa unenge uri my guy. Unenge uri mene. Unenge uri a very high and mighty somebody. It's wrong, guys. Zvimwe makomborero edu anobva kuvabereki vava. Kana vabereki vako vangu vasiri toxic, vabereki vedu vanofunga nechipa makomborero. 1 kg yeshuga yaunobatumirepo paya paunenge usina. Unoziva kuti kungoshama muromo kwavanoita kuti aita hake tanga tichaiwana kupi. Iropafadzo hombe. Madoors anozaruka. Zvinhu zvakawanda zvinozaruka. Manje vamwe vedu nhasi tiri kuvhara madoors edu. Instead yekuti tiwane makomborero kuvabereki vedu uku kana vasiri toxic, tiri kuvhara madoors achona. Handitiwana ukona mubereki osvika pakunotaura achinodaro zvozorwadza vanhu kusvika vaunze kusocial media, instead atizofumuri ati expose. Handimaona but zvazvo zvakangoipa. Handitika masocialites kauchiziva kuti une mubereki wako agere kumusha, handitika mai nababa vari kupinda, handitika muma WhatsApp evamwe vanhu vawakamupenge waenda navo kumba kwenyu chiva introducer vachikumbira mari dzekurarama. It's wrong, my guy. It's wrong, my guy. Handiti don't portray umene watsina, right? Ndada kukudzai chimwe chinhu 1 imimi team comment section. Handitika musapiwe pressure nesu. Muri kuzvinzwa musapiwe pressure nesu pa social media pesa apa. Handika musapiwe pressure nesu. Tingori vanhu vari po spotlight asi kutambura ndokumwe. Kumwe kukatove wesi than vanhu vatori ma comment section. Handiti mazviona. Hakuna ninga achida kunzi handina. Handitika hakuna ninga achinzi no. Handiti mazviona. Vazhinji hakuna. Hakuna mufunge. Kana uzona mubereki osvika pakudai so zvinotadza kuti hakuna. Ngatingwarira my life yedu. Let's live these normal lives, right? Dzatinadzo idzodzo idzi. Ngatigutsikane. Handisa usikumbira chikafumba munhu kudla uchiguta. Uri kungoti uri kuita handiti. Let's not believe visa people kuti zvazodai zvikazodai. Yaunayo inokwana kutenga iwewe nemhuri yako kuti udye iyoyo itori bhozve kuti asi vabereki kumusha uko ngatisavakanganwai. Ngatisavakanganwai vabereki. Tiri kutsindira mablessings edu tega nenyaya yechiyu chinonzi mubereki. Ngativapeiwo something. Hazvizonakidzi kana voenda nevanhu vekunze uku vachinokumbira ona iri rinozofamba rasekuwa. Handiti mazviona. Please do right by your parents. Vapeiwo vaoneyo. Hazvibetseri kuti vabereki vazobuda pamasocial media uchinzwa vaenda kumaholiday vazodini, handitika vachiita zvokuendesa kumaholidays nevamwe vanhu. Handitika kungoti vanhu vanenge vasingazivi chokwadi, the public will not know, the comment section will not know because they are too gullible. Grani kwaenda mhepo, the original story vanenge vasingazivi. But it's wrong, my people, my fellow socialites. Look after your parents. Musada believisa vanhu. Musabelievise vanhu nezvinhu zvinenge zvisipo. Mubereki ngaachengetwe please. Vakakufaitira kuti usvike pauri papo. Nhasi wapinda mutauni wave magetsi, wakuona magetsi, wakukanganwa mubereki wako. Anga asiri toxic. You would understand kune vanoti vabereki vedu vari toxic. But mubereki wako asiri toxic wokuti sure. Guys, I rest my case. Imi. Zvakaoma amene ikoko.